yapera achada mukadzi wake kaende kumba. Amai kana mchida imba msana wawa mazinzwa ndakuona pachakunda pana mimi makabata bhudo rohombe rinogara unyepe amuna kunge mchinwa here zanziri nguwai ma3 mukadzi womunhu adaro tochengetedza imba iyi bata mukadzi wako rwoko uende mufana wangu ende unosi garai basa maiona unyimba iyo atani mukadzi waudani naye pademo iyo imama iyo mbomire paukanwa wawa iwa wende ucheshere ndenda ucheshi iwa wende ucheshe endende unoenda wakadzidzira kurini wawa ndiakandidzidzisa akakudzidzisa musiwo wakanga kutini wai akatonditi ende ndikaindikudza anga akarowa kachoti kwete shoti anga akarowa kachoti kakadai kana wake musikana anga akarowa by the way Ziko the journalist wana ni na baba kwa mimi murani chau bami sarai muri garai basa dikuru anzi kudzingai munozodza dzimwe nyaya dzokuti mutadza mutarisa pasi manje sandosa nchida usana na sekuru na ambuya na tete rai ndipire nyaya mwana taurisa pamsoro itangamba ndani nyaya yangu yekuti murume wangu andibvire chokwadi taurisa yani nyaya yangu yekuti murume wangu andibvire chokwadi shamba ndile pachena pachena iyo chomwe zanzibuda pachena ka sagare botoli mukadzi wangu ndomuda singaiti unomuda taura asi nyaya inoitika ndeyekuti ndakanetsana naye mukadzi wangu inini anotiza pamba ndakashanda mari anotiza nayo zvakaitika tototi mukadzi wangu inini ndakamboti nchienda kurukowa kunoshanda kune panix panobva chaparira saka ndainotora foshoro yakanosiya ipa paakumbidza ndakakumbidza sekudaro ndakati handei madzimai angu ndipafoshoro ndaenda kubasa modzokera kumba saka ndifunga ndakasarira kumashure asvika ipapo murume ipapo akamuti ndei zviri sei ndifunga akapiwa foshoro mukadzi akadarika nini mashure ndazombara pamene ndakati ko iwe mbochinzi ndei zviri sei mukadzi wangu mbakuita sei zvikanzi ndatozvishayawo ndakati chinipa foshoro ndindobasa ndifunga ndaenda kubasa but kuenda kwandakaenda kubasa ndakangogumbukaonazvo panguva iyoyo ndakadzoka kumba ndakasvika mukadzi asiku ndakafona ndakati naye madzimai angu muri kupiko apo wangoenda kumvurwi kwa sekuru wavo ndakabvunza atezvara wangu madzimai angu kumba hako ndifunga atezvara wangu akambofonawo vakazoenda hanzvadzi yavo ndiyo akaenda kunovatora kumvurwi ikoko saka anoti akatiza mukadzi wangu inini hapana pokuti anotizira kuhama dzangu anoenda kana asekuru wake vari kuno but ikoko akatoenda kwacho ikoko handitombokuzivawo akadzoka mukadzi wangu ndifunga ikoko akati ndiri pamiri ndifunga nyaya akaenda akatora nguva yakati akatora funga zvemwedzi akauya akati mukadzi wangu ndani pamiri funga akayana atete wake neambuya yake ndakamutambira ndakati zvinoitika pamusha mukadzi wangu yatigare ndifunga takagara izvozvi mwana yasunungwa ano 7 months mukadzi wangu anga ari mutaura kwandiri kushanda ini kwandiri kuwaka naye pamureho akangofona kati pamba pasina window frame pamba pakabiya window ningi french door ndakati pamba anobiya sei kweuri ndio uriko zvinhu zvikubiya sei ndifunga mukadzi wangu akazouya kunoko bva auya kumba kwamai wake akanzi ndauya mwana ari kurwara ngati mwana ari kurwara nepese paunondudza kuti mwana ari kurwara ndakati iyo zvauya mwana ari chiwo $40 madzimai muenda kumba maenda kumba muudza amai wangu kana tete mutangira ipapo muchina nemwana kuti zvuda chikana inoti waita ane henia ndakati amai anoziva munhu anorapa henia zvadaro madzimai anga bati inanzi kuenda kumba nhasi ndikaenda mangwana ndakati kana uchikuenda hausina kumba nhasi chindipa mari pawakaenda kumba ipapo kai ndozopa mari ndifunga madzimai angu takatadza kunzwisisana ipapo pandatora mari iye bvaenda kumba kwamai wavo
wasvika kwameo wakazosvika nestatement decision ndizvo zvakanzi amai zvikunzi mimi mukundifurira zvandiri kuita nababa Tadeo. Amai wavo wakaenda kumba kwababa wangu wamwe bamini wangu wasara kumba zvakanzi ndauya nguva chati kuti andibve ndikufurira mwana wangu chii zvandiri kumufurira inini ndatiende kana kwasabhuku kana kuenda kwamambo ndaudza kuti mai zvandanetsa mukadzi wangu ndezvizvi hapana chandambonetsa naye ndifunga ndakangonyarara ndanyarara adzimai angu akazouya nomwana kwabamini wangu ndatumwa naamai da kuti ndibudire pachena ndaita seko iwewe nyaya ndakubvunza iye kuti iwewe ukuita sei nenyaya yemwana zvoizvi ndo nyaya yokuda kubudire pachena inazvanyambochena ndinokubudira iyo kana watoenda kumba toenda kumba vangosiya mwana zvakanzi amai vati mudire pachena ndakasina mwana vowaenda akasiya mwana mucheche ane 7 months asiya mwana iyo ndofunga ndakazofonera nasekuru wangu kira nditi iye mukadzi wakasiya mwana nenyaya yamwambopota pamashure apo iye ndakati aho nge ndichinobva ndabvunzwa vandaya papolisi apo ndaripota papolisi apo ndati mukadzi wangu asiya mwana kadai zuva mwana ane mwedzi wakaita sekanzi ane 7 months ndakati alright mwana chengeta kana azouya mukadzi wakashida mwana unomuita kutore kupolisi ndofunga mwana akamusiya kusena akazouya kuma past 11 dzeusiku zvikanzi ndaya kutora mwana ndaida kufikisa murume zvikanzi ngotofikisa murume ini manje mwana taripota kupolisi kana da mwana tangaenda kupolisi ndofunga mukoma wangu nedziya akafonera polisi kati mukadzi uyo azouya aida kutora mwana zvakanzi aya mupei mwana kusena auye kuno mwana avho wapiwa polisi avanozoya amai mati muda kubudirwa pachena kai makasiya mwana ano 7 months zvavari kutaura ndikubvunza kuti makasiya mwana here ano 7 months mwana ndinomboenda kunoasira asi nini zvakaitika awatadza kutsanangura nyaya zvakaitika inini ndaigara takatenga stand kumutata ndokwandaigara katanga ndichigara kumba kwamai kwamukadzi womukoma wake chigara kumba kwemukadzi womukoma wake pezira ndakugara imba ye yanga yapera saka takafanira kugadzira 1 room yekuti ndite sei ndigare kwenzi kunobiwa ndichigara kumba kuye mwana akatanga kurwara neheni ndakabva ndatanga kuafonera batadiwa mwana ari kurwara kuno wakanditi alright tagara ndofunga naenda kaita 4 days wakapezira wandibloka pafoni ndichikumbira foni chiwafonera mwana ari kurwara zvandakuita ndakutengesa foni ndite sei ndirapise mwana wakabva nditi atengese tazvawafunga ndofunga ndakatengesa foni yanga ndinayo ndichirapisa mwana ndaona kuti mari yandinayo nina ichakwana kuita sei kurapisa mwana vandawafonera batadiwa uyai mutitori kana muchiona kuti hamusi kukwanisa kuya kupi kuno batadiwa ndofunga village kwabhini kwavari kugara kwana sekuru wavo kwaketika nhamo wanditi asofa ndiri panhamo ndichaita sei ndichaona kana sekuru baba nasho wauya nebheki rangu ndokuti ndite ndiuya ikoko ndofunga kwakadoka mangwanaya indakabva ndawafonera ndakuuya ndofunga ndandasava ne$5 ndakabva ndakwira vandawafonera ndakati ndakwira muuye kumba wakanditi alright vakaita 2 days pasina kuya kumba batadiwa uyai kumba ndakasvika kuenda kuseri kwanga wachigara ndabva kumba kuye kumba hawasi kuuya vandaenda kuseri kwanga vari kuya ndasvika kuseri kuye ndakawamisa parodhi havandomira kune vamwe sekuru anonzi Gradi wapfuura vazoenda kunosiwa kumba uku kwavari kugara izvezvi Gradeva handiti hanzi nemurume wenyu uyai kupi uyai uku kwana William ndokwandakaenda ndasvika ikoko waita zvokumhanya ungwana ana sekuru wangu mazuva angu akasunga waida kuyanzi kunowachungura kuno kwachakunda ndandarubva waida kufonera William achivabvunza kuti makiyi ari pai amai ndoti muende panyaya inini makasiya mwana here ane 7 months ndoda kuti nditsanangura svika pane masira ndakaita mwana makasiya here tanga mapindura mwana ndakaenda kunoapa kuti oichirapisai mwana munoenda nemwana kuchipatara mouya nemushonga mondipa mwana akabva waenda ndofunga nabamnini wavo wakabva waenda kupolisi kunotaura kuti ndasirwa mwana ane 7 months ndaenda kunotora mwana uyo wako nditi tanga maenda kumapurisa nodoti nyaya ndesiyo ndakamusiya kuseni makazokutora nguwai ndakaenda kuma1 zinguwai dzemasikati amai masekei ndofunga mwana asiwa akapospera nemwana ari musarare apa
akatoswera nemwana zvizvo ndikatenda amai vacho vakauya ndikabvunza amai vomuroora ndikati mama matimuroora aenda ku ndikanzi aenda kubasa akati achienda kubasa mama achisiya mwana anoyamwa kudai mama munoziva here kuti hazvibvumirwe nemutemo ndikati mungatosiya achivakanura hembe pawaya achienda achisiya mwana akadai mwana haana mhosva kana vakatadzirana vari vangai vari vaviri mama vati saka ndaya kuti nditore mwana ndakati koma kuenda naye kupi nokuti mati mama wake waenda kubasa tikandi ndakutoti nditere pamwe anobatirwa vachakonda pamwe anobatirwa hamheno kuperu aidaro ndiani amai vacho vari amai vomuroora vangu zvadaro ndobva hanzvati akazotorwa nguva imwana mwana uyo akazopona kumanheru usiku chaiwo panomumwe asipo mwanzvadzi asipo ndiazoti hatina kurara vakazouya usiku vachiti taakotora mwana saka polisi takazoiudza kuti amai vai vadzoka zvikanzi vapei asi mangwana vauye kupi kuno kupenda zokuzoti vakauya akati akadihanzviziva vanonyepa amai pamusoro wari kunyepa uya baba wake chaiwo watoramba kuuya nokuda kwenyaya iyoyo papa wari kunyepa musikana wacho mukugona naiwe shamai anzi ndibude pachena iwa ndimukadza kunomuda saka endeka kumba tozvauri kuda akandiudza kuti akwanisi kundichengeta pamusakapei amai adorora mumwe mukadzi adorora mumwe hapana zvimwe zvamunoita zvakaipa hapana naiwe mukadzi wako haana zvanimwe zvaanoita zvakaipa zvakaipa haana asi kuti nyaya iyoyo ndanzwa iwewe uchiti ndakamupa $40 yekuti aende kumwana kuchipatara obva wati ndazomutorera futi zvaibofamba seya pandakamutora nyaya yekuti akaramba kuenda kumba panguva yandakamutora uye uchienda kumba kuna amai unotangira kukuita sei akati ini hasikuenda kumba nhasi daina nokushamba akati kuyo unoenda nokushamba sei mwana achirwara kana kuti auzoenda kumba nhasi chindipa mari kana auzoda kuenda kumba uye uzoenda nokuti hausukukwesha mwana kurwara panguva ipi yapera ati ada mukadzi wake kaende kumba amai kana muchida imba musanwe wawa mazinzwa ndakuonai pachakunda panapa mimi makabata bhudo rohombe rinogara unyepe aya pabhodho rombe hamuna kunge muchinwa here hakunwa ndakanwa zanziri sanobata nguwai zanziri nguwai kuma3 ma3 mukadzi womunhu adaro tochengetedza imba iyi ndakaona saka ndangondizvitaurire kuti ndakazvinyarara zvinondirwadza stereki kamwana kadika kakakoshesa imba mundaraunda usingazvizive kai wachiziya kakutamba nemba ngativape mukana mama toda kupe mukana dzevana ndozoti munovada stereki kasi kuti kuvada zvowabhabhadzira zvokutana zvokusiya mwana mudiki akadai ndizvozvo amai vemusikana muninzwa ava munotesa kumoti handisi kuvaona ndikuvaona ava vana apa kasunga gloria ndinoda kuti muite vana ava musavaite zvamuri kuvaita muchawanza vana kuti vaite dzimba dzisina kumira mushe muchikunzisa vana mwana uyu ataura kuti mwana akaenda kumvurwi ani mazinzwa aenda kumvurwi akapedza nguva yakadi akaita mwedzi akaita chi ndakaita svondo ndopawakanditira svondo kasi svondo racho iroro harina kunaka kuti ubve mumba kwako hatisi nyaya idzi zekuti hatiri kutsvaga tunyaya kuti muzopisa pakuti mukadzi akahura ida imba yako iwe chiendai kumba pane zvimwe zvauda kutaura zvapera hatisi kuzvida zvaatezvara nhasi iwewo kana uchida kuti atezvara ataure nyaya yepfuma wamwe pfuma kuti hauchadiwa saka mamida tatichikutati munozvaya rimwe zuva kuti nhasi handida kurambidzai baba kasi musaise mutsemo muimbaka yamuda kuumba mungati maumba haari mamaidira mvura zuva iroro inotsemuka endai kudzimba dzenyu tira mukadzi wako vati idare yao andi abatira ndiani nehanzvadzi yako
iwe bhadharira mudzimai wako mari yedana mambo wataura kudaro inobhadharwa rini ngati pamwe panotongwa kuti nyaya ndo yanayo mari anazinaimswa 19 wazvinzokisa 19 uyainesi naimesi munozvazvikaona kuti zviri kufaya here bata mukadzi wako rwoko uende mufana wangu ende unozi garai basa maiona iyo atori nemukadzi waudani naye pademo iyo imamai mbomire uyo ngatidare 1 mwana ani vakadzi 3 inini baba wanga ani 7 murume arambidwa kurowa saka kana mavakuda kurerwa makuzinyangadza manje kushora zataurwa namama kuti zvanzi endai kumba modzoka musi wa 19 mwana kupi murume anoti maenda kumvurwu uyo unditaura kuti pakumvurwu ndaane nhombo kuti tigare zvinobuda kunaite kunyaya yapera kai kuibuda kuramba mutaura manje iyo uda kutaura kweyaizvisiwa iwe chinyarara iwe ukaona mambo atenda kumba hatidi kuvhura hapwa pane zvimwe zvinhu une zvaunotadza stereki zvavanzwa nemurume wako zvaunofanwa kutenda murume wako zvinopa kuti iwewe naamai ava mutazozowirirana ndida kuti upabata nokuti ndakati ataure unozonyara handisati utauremi enda kumba ugone zvese yaagone zvese asi nebasa njekuti uri kugonere paukanwa wawa iwa waende uchechere ndenda uchechi iwa waende ucheche andenda unoenda wakadzidzira kurini wawa ndiye akandidzidzisa akakudzidzisa musiwo wakanga kutinwai akatonditi aizomwa sei susu tenge singawirirani aizomwa sei wawacho sitenga tisingawirirani andowazvona apa wacha amwena wanonyepa adaro futi bhurugwa enda chienda nokuberekera ndachichapedza nyaya ndikuona kuti kumba unosukanga enda kufugama kuberekera naamai aka kumbira sandinyepera une makore mangani ende rega ndikudze anga karowa kachoti kwete shoti anga karowa kachoti kakadai kana wake musikana anga karowa by the way ndavatendai kumbaka but mwana waisati amubika anda kubika uye hatakumubika tangoti vadzokerane aone magariro iwe murume ari kuti baba iwe shamani ndinokuudza ndokuvimbisa kuti haapedzi 3 months ari kumba namwari wangu ane kanhu kasikanda kubviswa maari kuti aite mushi nai mamai murume wenyu imimi akakutadzirai imo maenda panze munoita zvamunoita munozobva mafamba makapfekawo kashoti nekuti maona amainini wakapfeka kashoti iye agara mashoti ndopfeka matrauzi ndagara ndopfeka iye anotonditengera ngatondishamisawo ipapo orai tendai kumba ini ndakatendai kumba you are very modern uyu mwana mudiki you are very modern handizvirambi kana murume wako akutendera ita izvozvo chisumukai mende munozova baba munozova munyaya kumba munozova kusa 19 manzwaka taona kuti vanofamba sei handimazvizvisa